Tytie ndokutora kwawaita muti wemuzhanje womusango kuuisa mumba. I know Kiki very well kubva ku high school. Kiki akatanga kunetsa ari grade 7. Vabereki vaKiki vakamutadza. Form 1 Kiki akanyengwa nomukomana anonzi Malvin. Akapiwa nhumbu. Akaibvisa. Third term tiri kuchikoro. Akapiwa nhumbu nekamwe kamustudent teacher. Zvikangoitwa chiwerewere akabvisiswa nhumbu. Form 2 Kiki akazomitiswa nhumbu. Ndachiuya V11 andanga ndisiri kuda kuvhura aKiki. Akamitiswa ari form 2. Akazozvara mwana wake uyu. Ngasanyepe Kiki kuti baba vevana vake, baba vemwana wake ndo vakatorwa nawo mapictures. Kunyepa. Zvadaro Kiki uyu akazouya kuJoni kunoku. Kwete baba wemwana uyu. Baba wemwana uyu variko kuZimbabwe. Muri kundinzwa? Zvese zvaanotaura zvekuti ndakazochekwa nebanga apa ndakazodhedwa chichi apa. Zviya ari kukupai mastatement. Ndaipinda naKiki mubhawa inini. Muri kunzwa? Taihura zvinorutsisa naKiki uyu. Kwete kuti hanzi muri kuya muchibatwa neshunya tusina kana basa. Akaita chihure chinorutsisa Kiki uyu. Aikecheswa uyu. Nyoro vita aiyanika. Pepa aitobhadhariswa kunzi inini ndinoda Nyoro vita. Oti mari yakati paNyoro vita ndo zvataita isusu. Kana iriri ngiriki neplastic totobhadharisa kuti plastic imari yakati. Muri kundinzwisisa? Kwete zvaari kuya achivharavhara. Haasati abuditsa nyaya dzake. Mukada kutarisisa mavideos aKiki ari kubuda ane different mbolimbo dziri kubuda why. Dai anga ari murume wake 1. Dai anga ari murume yeye 1. Yaibuda iri 1. Chindiudza kuti imbolimbo ngani dzabuda pana Kiki. Chindiudza kuti imbolimbo ngani dzabuda pana Kiki. More than 5 different of Dixon. Motaura kuti hanzi baba wemwana wangu chichi. Aitoitiswa zvepornography Kiki. Aitoitiswa wachida kozi anenge abhadharwa mari yekuzviita. Anditi muri kuona? So chinokanganwa idemo kuti ndambotemwa panapa kana kuti ndambotema apa, asi muti watemwa ufu wakakanganwa. Muri kundinzwa? Raiwe jokiri. Apana sika muziyewe. She is my best friend. She is my best friend uyu. Zvekutoti izvezvi kana muchitoda patori nemamwe V11 achatobuda. Hatisati tatotanga kutomaputisa V11 yayo. Tikati gare futi mukatibata zvakanaka futi V11 yatichamaputisa. Zvake zvekuda kunyepera kuda kudzikama ana kudzikama uyu. Ndo hure hombe. Mimba 2 dzakabvisa plus mwana 1 waakazozvara. Zvese izvozvo ngazvibuditse pachena. Ngazvibuditse pachena. Zvese izvozvo ngazvibuditse pachena.